kuda kwashe tagure kutun camera kuno kwakunzi when he was donating was some groceries pamwechete nemaballs tusanya tuisi wife constituency panguva ine oni kwakunzi otadza kutarisa General Anselm Sanyato in the eyes zvaiva zvikareza maspeculations vanhu vakauya nemaquestions anosara asina mhinduro but masuspicions ekuti these guys panguva inoi havasi kuwirirana. Sandapinda mashoko anobuda nyongo panguva inoi ndotipa subscribe like utaona bell icon topinda muzimu ai zvamuri kuona posta this picture ramuri kuona kuda kweshe tagurei naGeneral Anselm Sanyato Sanyato akatarisa straight kuna tagurei but tagurei anotadza kutarisana naye zvamuri kuona izvi anobuda nyora achiti why is it that Tagurei struggles to look straight in General Sanyato's eye? This is him today while trying to hand over a few groceries and 3 balls to Sanyato's wife's constituency. Domashko anobuda nyongo panapa aiwanezim ai. Panapa tiona kuti vanopinda comment section vachinyorawo zvanofunga buda chiti our African culture is a respect. Vanobuda chinyora chiti he knows he is not welcome. Manopinda achiti betrayal. Mashoko ari kuda panguva ino masuggestions ari kuwa nemacitizens vari kuonekwa kunze vana Sanyato panguva ine they know that these guys vachanyatso kudiwa vachafarirwi on the ruling party ZANU-PF and pari kuonekwa kunze nemastructures ari kubuildiwa up ari kuonekwa kunze these structures ndo achanga aripo maybe kutanga kwa2027 or 2028 achanga aripo in the attainment of the vision 2030 panguva ine vari kuonekwa kunze vana Sanyato vakabuditswa mumepo. Mashoko ari kubuda panguva inoi ari kuonekwa kunzi vanabuda kwashe Tagurei vari kuonekwa kunzi ndo vari kuchibvuta even though kuri kuonekwa kunzi some other people in the ruling party ZANU-PF among war fighters they are denying that move vachiti hatingatungamirwi nemunhu asina kubata gidi munhu asikazivi kuti AK47 yakaita sei. Mashoko ari kunyatso kubuda ari kuchionekwa kunzi right now with the ruling party ZANU-PF mune tension yakanyanyisa and we do not know kuti ichazopera sei. Pinai comment section medu mudza mafunguro enyu moti kudii pamusoro pechitiko ichi. Musaona subscribe or like chinotsva on the bell icon.